Hello guys. Nasinoda kumhorisa imese. Yes Milka Zelipa. Hello. Nyasha kuri say guys. Hapana music saka ndoda kumhorisa imese. Hi Hilda ndeipireke ndidzore volume. Josephine Fletcher, how are you? Hello, Josephine. Thank you, Nomsa, for tagging Rudoma Ingama. Thank you for tagging Rudoma Ingama. Tendai Chipere, hello. Greetings. Yeah. Thank you very much, Tendes. How are you, my brother? Brenda Sibanda, Urisei, Tanya Nakujga, Kurisei, Barbara, Shirikudi, my pillow. Hello, Murisei Vaskana. I hope you are all okay. Rejoice, Chico. Murisei Vaskana, Murisei. Peti Karen Ndepi Felima Ikei Shirikudi guys. Hi Simeli. This is from Shumi Patrick's. Yes Shumi. Yes Kanimatha Mningina Kuriseiko Yolanda Mfana Mili Mel. Yes Sasta Urisei Seiko Shirikudi di Koropafadzo Ropafatsukirai Murisei Vaskana Julimai Jaden Kurisei Seiko Stesima Ombera Aiwa Ndiri Raita Angu Wakadiko Manawe Anjats Yangu. Hello Sheri Kurisei, how are you Sisimeli? Ndiri Raita Angu Shebakari Urisei Selina Mtungwazi Kurisei Priska Shirikudi Melo Shirisei Stabile Kurisei Brenda Mazirudo as well. Sibo Munatsi, how are you, younger sister? Kurisei Seko pa Chando apa. Tendai Chipere Anzi Bolato sister. Catherine Jackson Muchanita Dexin Deipi. Thank you, Barkutegawamu. Thank you very much. Thank you, Patricia Nyambo. Thank you, Barbara. Kadewere shiri kudidi apo. Fafi Mariana. Urisei Fafi. Dube stay unjani mnawami. Cherry Poki Kurisei Cherry Poki Kurisei Peti Karen Mushore. Ha Kurisei kona muningina sandi mutlanga Kurisei right. No mvuyo ngiyaphila mnawami wena unjani. Ngiyaphila guys, just take others. I'm trying to kumorisa emosenas. Thank you very much, Tendes Arts. Thank you, my brother. Thank you. I love you so much, Tendes Arts. Newewo Shakare, my other, you are a blessing to so many people. Nobile, unjani, we right here, nobile. Shiri say nobile. Shiri say, Tateke. Is it Tateke or Tetke? Dube. Murisei ko watete wangu wala duwe ndio natete wangu kana na mai wangu mera dube tete banatete wangu murumu wangu shakare mera dube su dwell shiri say anzi ndikuda budza ndaona su alright tutarakuseri atitaure kuseri su dudu kwame unjani uyaphila na Chris D ave nenguva asingaonekeri wena. Chris D ave nenguva asipo asingaonekeri Chris D. Shanda Shona, and you look good in your new weight. My wekan. Usadidaro, inukutambura ne weight, or kuta look good mu weight. Usadidaro weight kuto shunguruza weight yoi. Indikuto shungurudzi got ndota say and this kuto urutodaro vakomanaga. Inzwa oshanda daro kuti chiva kumana. Nori zviri sei dube muri ko vatete bekwa dive na mama zvese hesipuna kuri sei hanzi sound dololo Sharon Nyazamba sound iripo. I think ndiwo wega restart your phone. Thank you Jokers, thank you. Kelvin Jova muri sei hanzvadzi Kelvin Jova zviri kuitika ndezvekuti guys wait kuti nishungurudza because it means kuti new wardrobe ina handina hembe saka ndopfekei hembe hadzichakwani Nobutle charuma urisei Charity zivengwa ndodi guys nobe mkhandla ngiyaphila wena unjani ngitsemba kuti uright wena ndodi naimi guys it means kuti kutosimba ndina mari yacho handina hembe dzacho na saka ndopfekei mukutoshungurudza demutoti waonda ndingatosekerera zvinhu zvisikunyatsoita Messi Zimbeva urisei hako Hanzoda dress green and fashion police. Alright, don't worry. Names Friday or Wednesday or Friday. Parkuya nyama Christmas gifts. Don't worry. Thank you, Tita Yanda. Thank you, my sister. Names Friday, Kurkuya nyama. Kana usipo parkuta ronya it's your loss. Usazo uya chitanzi ininda kajambiwa. Anditika. Guys, I'm not sure whether Wednesday because ndikuda kuita ndave kumba. I want to do this ndave kumba ndakagara pasi ndine extension ye battery because it's gonna be a long day tichipikana nekukumechai probably enemy yako
munhu wangoti hautauri naye makore ese ndiye watichakupa kutengera naye mapresents andiona muri true hani mazviona saka panenge pachida kuti tiite munhu anenge achinyora pasi we need a secretary to write kuti ningi naningi they were paid ningi naningi vakapeyiwa ningi naningi vakapeyiwa so tikuda kuita izvo kuti christmas pairi kusvika inonzi machristmas gifts handichika anenge ari machristmas gifts atinenge tida ngodi kuti tiitirane handimaona tingorangarirana nekuonesana kuti tinodanana tinokuda handimaona no matter what no matter makambotukana vanhu makamboita sei just because you are here just because you have met here handichika one love auxilia mapfumo kuri sei saka guys make sure you are there because kana usipo tinenge tinonga vanenge varipo kana usipo usazoti zvapera kuti indashayiwa munhu handina sita rangu kunyogwa handina wandapiwa animaona pemuhuya animaona tinenge tisina zvekuti tiite saka make sure musi wacho ese patience taonezve patience everyday ndogara ndichingokumhoresa plus richamwadi yangu everyday chinokwa yaku inbox tinongotsaura asi unoda tingokumhoresa palive hapeshi unondinesa iwe saka make sure kuti unenge uripo guys musi wacho if you are a diary family make sure that very day unenge uripo pichera uri sei andimaona so that ukwanise kuwanawo something andichika ukwanise kuwanawo something not guys this is just a blessing we are just blessing each other saka usazouya wakatarisira kuti nichatengerwa iPhone 12 Pro 12 andichika is the thought that counts and chaunenge wapiwawo icho ndikakuita ulakira kuti wamecheswa nemunhu ari kuAustralia handika mudiaries iwo kugokwe handika ukatoulakira kuti wawanawo iPhone 12 aiwa mwari ngakudzwe iwo kana soko haukwani obviously pamwe haukwanisa kumpa iPhone 12 ukakwanisa kumpawo kana bhakedhi renzungu handika rudo handika is the thought that counts haisi nyaya yecompetition handika we are just cheza shamboko haisi nyaya yecompetition handiti ndezvekungotanzana rudo so that we get to interact vaya vangasina mbotaura vese vasingazivani ndo pamuchatanga kuti mutaure mese kuma-inbox ipapo because muchatoda kuti muchinjane kundotumira sei ma-address and things like that hanzi specific day between Wednesday because guys ine ndichiri kulanyika rutivi handika ndiri kulanyika rutivi ndiri kuno kuchando hanimaona saka ine handisi kuziva kuti kumba ukunendiwa rini asi ndakufunga kumba guys ndasuwa kumba ndakuda kuenda kumba saka ndoda kuitira ndiri kumba ndakuda kuenda kumba vana guys Iron Banda love you Iron Banda hello Iron Banza kana ndisina musina dimorisa ndairi yaukai makuvaro vedo ndafunga kumba asikana hanzi itai Friday ngatiitai Friday ndafunga kumba guys andizivi kuti pana pandovhari ndogona kusimuka nemusi Wednesday pano saka ndogona ndikatingoti Friday aiwa ndafunga kumba guys ndafunga kumba holiday inonakidza hayo asi haiwa vedu hazvizodi kuti unyanye kugara kudai haiwa kana ndakuda kunda kumbaini guys apa nhasi ndaona vanhu mutauni umu vachimanyisiwa kuno kuchando kuno vanhu vachimanyisiwa mutaundi umu vachirohwa maforena mazimbabwe anga achita kumanyiswa vanhu vachitogwa vachirohwa vede vanhu vari kuDurban muri safe here Durban people died are you safe because zvandaona mutauni umu it was not nice are you safe vanhu vari muDurban muri safe here vanhu vari kuDurban because hii ndaona vanhu vachimanyiswa zvisingaiti mune strike yakapenga mutaundi umu I hope you are all okay guys ndakuda kuenda kumba haiwa zvandaona kuDurban haibodo ndanaki gwangu chosasi hai nikisimani right plus business rana ndafambira kuno kucharicharo ini ndikapangu ndanhasi ndofunga riri kupera nhasi rinopera saka ayeni iwe ka yes petukuhle life is too short tikwana mukana let's make use of that mukana is true but ndikuda memes sure here memes ndudzo ichokwadi here hanzi wipe your camera okay hakusi kuti ndakagara pane mumvuri here manje ndikaenda panze guys pane tsoko dzinonetsa panze apa pane tsoko dzinonetsa ndikaenda panze apa maiwe kana ndikaenda panze apa hazvifambi mushi pane tsoko panze apa pane tsoko guys zvaita hanzi muri kuchando kupi kuchando kwamuri ikoko ndokwandiri kuchando kwamuri ndokwandiri aiwa handisi kuchando guys ndikanchiti kuchando ndoreva kunoku kuti Durban weather ichezvo zvikuchipisa kudai kunogona kutongochinja 2 seconds kwakutonaya kwakutonhora kwakuto weather yacho yandi aiwa kana aiwa ndakufunga kumba vasikana vana kwai aiwa vana vedu kwachidzokai kwai kumba kwakubhochidzokai kumba ndakuda kudzoka plus next week iyo December chitanga ndinenge ndiri paCape Town hanimaona saka ndapedza paDurban ndomboenda paCape Town hanzi front camera alright thank you vezivuhle hanzi paningikiri
ndichipedza panapa ndoda kuenda paCape Town apa handinoona saka naivo baba ivo vane vachida kuti ndise paCape Town apa timoenda zvepaorije paCape Town saka tinenge tiri pakapa yaita here yaita tinenge ndiri pakapa zvakare saka ndombonitawo zvimazuvawo ndiri kumba vana vanenge vavhara chikoro handika then ndodi totora vana ndoida kune tsoko dziri ukangovhura dhoo iri chete iri guys mina ndikutarise ukangovhura dhoo chete tsoko idzodzi dzinenge dzichida kutopinda munomu mina muone amukuona apo panze apo tsoko dzechida kutopinda dhoo ndakatokiya muno ndakatokiya dhoo iro ukangovhura chidhoo ichi chete ichi hanzi kukutai futi kamera aisi nyaya yenhingirikiro here kuti ndakagara mina nditoe kusudira pane zuva mirai ndinde pane zuva mirai ndinde pane zuva kaindinde pane zuva vanasoko vanetsa kunoku vana mukanya ava vanetsa zvisingaiti vanetsa kungovhura dhoo chete vatozara vanenge vachida kuba chikafu munext door zvivarungu zvatiza zvamira pazvekuseni tikuwa noise panapa vasiya dhoo rakashama windo rakashama zvapinda nepawindo zvazara kuita pati mumba ivo pane kuti vazvidzinge vakutiza vachiuya kuzoita noise mupaseji mutwai mune tsoko dziri kudi right hamukona kusadzeka kuti vada kuya vari kuchando vada kuya kuDurban uyai kunoku handika zvino handiri umwe here netsoko idzodziya apa ndanguti mungoona hangu guys kuti ndingori ipapa apa ndo pandingorapa apa ndo pandingorapa ehe kune vari kudiaspora vada kuya kuDurban kuno guys munondibada kuseri ndokupa ichi mafoni numbers mugare mabhuka igungwa iro amuri kuona iro igungwa iro imvura iyo igungwa iro imvura iyoyi imvura iyo imvura iyoyi imvura iyo amona motondibata ndotodi ndotokupai mafoni number mugare matobhuka accommodation kana uchida zveself catering unongoita zveself catering kana uchida zvehotera woita zvehotera handitika he handitika kungozvifadzawo nyama yako kakangonaka so handitika ndizvo zvakangonaka kungozvifadza so kwakangonaka so kungozvifadza kwakangonakawo so handiti maona ehe kungozvifadza kwakangonaka handitika just kungovewo happy so kungove happy kwakangonaka handitika mongofarawo nomwe wako mongobuda moenda muchimbodyawo tumari munenge makashanda kagore rese munenge makashanda gore rese mai mwana chero kashanda zvisingaonekwi nevanhu asi iwo ndoonoziva mashandiro ako aunenge uchiita handitika wobva waita right gainitanga nekumhurisa chiti maswera seiko manheru mamuka sei makadii zvenyu handitika sarimonani ninjani dhumela matserano abudhi ndichiti muri sei muri sei kunzvimbo dzakasiyana-siyana kwamuri guys muri sei guys ndatinini regai nhasi timboya pano timbotaura nyaya iri pano apa nyaya dzemhuri nyaya dzadai kunetsa kune vandibata asi ndisati ndapinda munyaya yekuti ndifonere guest wedu auya nenyaya yake nhasi arikuda kutaura nyaya yemhuri zuva rinoita kuti uite firita pazuva rinoti ndikaenda pazuva zuva ukaenda pazuva unoita firita so unozotoa firita anomaona firita pazuva apa anomaona right saka ndiri kuda titaure nezvenyaya yemumhuri kuti handisati ndakuda kuti nditaure zvakawanda pamusoro penyaya yemhuri izvi because nyaya yacho toda kutanga tainzwa handika zvakanaka zvizere handimaona then tozowana kutaura handidi kumhanya kujaja kana kuti kudii ivo vachataura nyaya yavo vega handiti then totangira ipapo asi ndisati ndapinda panyaya ipapo guys mune nyaya yapinda muwhatsapp mangu nyaya yapinda I'm not gonna mention the names dzevanhu vandipa I'll keep these people anonymous handitika because but inyaya inoshungurudza veduwe kana uchinge warepiwa there is no need yekuti unyarare there is no need yekuti uvhunduke vanhu there is no need yekuti utye kutaura chero wakarepiwa nababa vako vanokubereka tine madhara ari kuganga tine madhara akuita mushonga mutemo uriko hazvina basa kuti baba vako vanoshanda basa rakaita sei kana kuti vaishanda kubasa rakaita sei mutemo no one is above the law vana vechidiki vari kutsikirirwa iri kufa yakalodha andika anzi mukwamba ripo vabuda vaenda pachibhawa chiri pazasapa anomaona saka hakuna mutemo wese mutemo uno kana wakangorepiwa buda pachena vana baba kuva ndarwadziwa nenyaya ndarwadziwa ndagumbuka anditika ndarwadziwa ndagumbuka zvakare nenyaya iyi hazvina basa but chiri kuitika ndechekuti munhu muridzi wenyaya iyi ari kutya kuti ataure nyaya chona guys baba here asi ndine voice note zvandichaita ndichangokuplayirai voice note handitika chete ndichakuplayirai voice note mondindiudzirawo kuti how can I help munhu wacho ndiri kumuti are you willing to testify handimaona haasi kuda kutestifya handimaona ari kutya so panofambiswa sei pakadaro
zvinofambiswa sei guys? Wambotaura nyaya yachona waitaura, but iko zvinezvi handizivi. Chandagona kuita inini ndafonera amai vacho varipo stepmother, vari kunzi stepmother vaiziva nyaya from the word go. Antimaona ndataura navo vari kuZimbabwe. She seems shocked kuti inini hana kundiudza nyaya zvokuti mwana akarepiwa ndakazongonzwa nevanhu, but from what I've seen ndichitaura navo nyaya vanoiziva nyaya, because my messages andapiwa ese andisvika. My stepmother ava vanenge vaitaura kuti usatoburitse nyaya iyi, usaburitse nyaya iyi, usataure nyaya iyi. Handimona vachitsika-tsika nyaya iyi, but mwana akarepiwa aine kubva ari mwana mudiki. Let me try and find voice note. Nyaya dzacho dzakawanda dzinenge chipinda manje ndichaiwana nekukurumidza. Alright. Right. Right, I got it. Ndiri grade 6 ngana ndadenda grade 7 era ichanyatsoremera ndinongwarira mitotamanidedza muindirisa kubedroom kwavo vakati hanzi zveni urogona mazama ako enda vakatondinetsa ndikatora time ndichifunga kuti zvikureveiwa ndakashaya kusiya nayo because that time handisiri free kana kuudza mama, handisiri free because handina kukwanisa kuve open kwavari nokuti handizotora kunga ndori mumadza vangu. So zvandibata kudai ndakambotanga kunyora tsamba madays onse ndavaratidza ndichinyora tsamba kuti kuna maimini vangu chipinda ndichada kugara kunoko, but mama vanozoti waindegara ndichinyora tsamba kuti ina handichadi zvokugara chikuruwa ndada kugara nehama dzamama vangu. Handazongoona kuti hapana ngambondinzwisise nyaya vandatongotya kudza mama. Then nditi vandangofila kuti saka panapa kuti ndigare ndofanira kuvaratidza chinhu chamamwe vavaratidza. Zvapera nditi vandaenda grade 7 vautanga futi vachindidedza kubedroom, vautanga ndibata mazama angu vachiita sei vachingondidedza ndibikire tea. Handisingadienda kubedroom kwavo vaigona kungoti ndibikire tea novandaenda kubedroom kwavo apo kuti ndichirambe ndaitya ndikaramba ndodzingwa panapa ndonogara kupi. Vafunga futi kuti ana mai nangu vangonozononditiita peti vangonoita sei. Then holiday vandaenda kwagogo vangu ndakava ndachemera kwagogo vangu vamutare kuholiday Christmas. Vandaudza gogo vanondibhiliva. Gogo vafunga ndikunyepa. Gogo vachibvomboti zvinonetsa muzukuru wangu chiunogara nababa kana ndivabvunze nenyaya inonetsa, pamwe usi kutaura chokwadi pamwe uri kunyepa. Gogo vamboti zvinhu zvainosenda ndingazvigone, pamwe inosenda nemushonga wakabata ndichazvifambira. Vandadzokera kumba vangoramba vachikontinya kusvika form 1 vachingondikumbira ndibata mazama angu form 1 ndikaenda form 2. Form 1 ndakava ndashaya nzvimbo yeboarding ndikanodzidza kuti sihati ipo pakazofa gogo. Ndikaenda kunyaradzo yagogo ndikachemera kudzidza kuSt Paul's. Vanesa vanoziva kuti kwenini waindaira pashi. Ndakachemera kudzidza kuSt Paul's ndinanda kusada zvogara kumba. Ndakaenda zenharo kuna Bani Louis. Bani Louis nandichadeda sedzokera kumba ndandotodzidza kunosvika vanesa vafunga ndiri kungochemera kuti handidi kudzidza mulocation patisihati, but ini ndaitotizo izvozvo. Iseva ndopandakava ndabudirira ndatangodzidza kwaMusana. Remember vandazomboudza maifuro bvo vaenda neni kuMasowe. Ndikaenda namaifuro kuMasowe, remember achibva tazoenda namaFlorence kwatete vake. Enda kwatete vake holiday tavhara chikoro ndikaramboenda kumba kuholiday. Vawazofonera maifuro achiti wene mwana wangu chichichi. Maifuro vati ndaenda kubatsira chichichi, but nyaya inonetsa chichi ndaita mudiki chichichi zvaitya tichanga tienda kuMasowe. Ndopandakazofonerwa vandaenda kumba nangu vakatodza bafu roti ndiwene mwana wangu. Chisvika kumba ndakava ndarohwa nadhedhi kuti kweyo ngochienda kupi. Vakandirovera kuti ndandaenda namaifuro kwatete vaFlorence.
vakandirova ipapo nandakutochota saka ndikaudza vanhu vanondirova kana nandakutongocha ndakugara nefi ndichakaitika kuti ndinombobvira ndakakwanisa kuve open kuna mama ndaitovacha nekuti mama waisamboya kumabhiziti angu saka inini ndaisakwanisa kuvaudza vaigona ofisi but nguva inenge aenda kuti ndivaudza fomwana handina yapera kuti mabhiziti aitwa sani ndotomboshingotira ndivaudza ndikavaudza chii chinozoitika pamwe ndichadzima ndani nepfungwa dzakawanda ndikavaudza upenyu hwangu kuti ndasereka ndingosiyana navo handingabhureke imba yevanhu kuti ndataura nyaya iyi so ndakaramba ndichingogara mumabhusi akadaro svika ndato form 3 I remember ndaform 3 vandedza vanhu vesoenda kuchechi vasvika pakutorara neni nememba ndikapana ndakaudza kana kuti ndirambe kana kuti ndirese ndakakundikana kuti ndirambe nenyaya yekungoti ndaiti ndiri kuendeswa kuchikoro ndoita sei pamwe ndikaenda kwagogo anogona kundiramba ndikaita sei ndaitombotukana nawo kusvika pakuti zvoni ndaitukana nawo kusvika pakuti handichadi zvokugara chipanapa but hapana munaikuitisisa ndozokupedzisira pandiri apa sikuita kuti zvondigotaura ndozokupedzisira chimbomire kupindura kana ndakutanga imo mapindura ndichakuudzai. Right. Mwana uyu akatanga kurepwa nababa vake ane 5 years ari grade 5 anditi vachitanga vachida kuona masambo ninye pana stepmother aitya stepmother vaityisa zvokuti mwana anga asina kana kuti aite free kuna stepmother akwanise kuti ataure navavaudza ndo zviri kuitika anga asingakwanisi. Baba vakakontinua achiita chigame chavo chokuti mune mwana aitione masamu nekukura nekudaro mwana nekutya ndo makuriro akaita kusvikira one day vazosara nemwana vachibva vazorara naye andimona baba nyakutumbura. But now mushure mekunge nyaya iyi yasvika kwandiri zvandaita ndezvekudai ndatsvaga nhamba dzamai ava stepmother because ndine umbowe hwekuti amai stepmother ava nyaya iyi yakazobuda vakaiziva but vakatothreatena mwana ushu kuti usataure kuti wakararwa nani nababa wakarepwa nababa. Saka ndapindira amai ndakavataurira kuti I'm coming for you handichika ndikuda kuziva kuti nyaya yenyu muri kuiziva yaminawo. Amai vaiva ndine messages unfortunately palife I can't share a lot because I want to take this matter further anditi maona nyaya iyi itori kuendera mberi anomaona vataridza kupanika vakada kuzama kuti in information chezvikadii vakandipa nhamba dzavari kuti ndedzababa munini taurai neavava muzodii ndikati andinawo ndinotaura naye ndikutaura imimi mwana angari mukastod menu you are a mother. You were supposed to protect this child. Mwana hazvina basa kuti wakamuzvara ukagomera ndiwe kana kuti mwana wakamuwana ari panti wakada baba vacho wakada nevana vacho anditika whether wakamugomera kana kuti hauna mwana everyone should protect mwana anditika vana mwana wedu tose mwana wemunhu wese anditi mwana wemunhu wese. But the fact yekuti ndine umbo hwekuti maiziva zvamaiita ende mukanyarara saka tichaona kuti tichaguma sei. Saka zvadaro amai vaiva vangopanike vakandipa nhamba kanzibvunzai mwana wacho of which I think right now zviri kuitika ndezvekuti pandataura navo vatende vakanothreatena mwana because ndazonzwa inini nyaya yangu yekutaura kwandaita namai ava yakubuda somewhere else handimaona vaende vakanoudza ndofunga dzimwe vamwe vanhu vavanga vachiziva nezvenyaya ikuti kuna mai vandifonera antika vachiti zvakati ndogona kuenda kujere nenyaya iyi mai vaiva ndavadza ngati muri kuvanziridza mukawanikwa kuti makavhiridza mhosva maiziva muri kuenda kunojoina murume wenyu kupi kujere hazvina basa kuti murume wenyu anga ari musoja ari komanda wemasoja kuti ari kudii munotoenda kujere anti mazviona. Saka vandazoinzwa nyaya yakubuda nekumwe anti mazviona kuchinzi asisimene asindimi mazodai madai ndikati imi ndisiyai nyaya iyi yakadaro anti mazviona. Saka ndichatauri zvakawanda because nyaya yoti timbodi imbofambiwa nayo but now challenge yandakuita ndeiyi mwana uyu is now being threatened. She is no longer comfortable kuti ataure because pasina mwana hapana nyaya. Mwana she has to be willing kuti ataure zvaakaitwa zvese zviri pavoice note izvi nababa vake anti maona. But it seems as if vari kumhanya nekutya mwana hachakwanisa kuti ataure anti mazviona hachakwanisa ataure but sezvinei tichaitawo nepatinozama nepatinogona napo kuti tione kuti mwana uyu taita kuti afile free
kuti akwanise kutaura, even akataura in recordings, hanimaona, because tine recording so far, akakwanisa kutaura zvakare in recordings or in what, hanimaona, we can present that. Then vanoshanda nenyaya idzi dzekubatwa kuchibharo kwevana, handitika, they know what to do, they will take over from patinenge dadiyo tagumira inini, handimazvona. So please, pada uri pano, uri kutya mubereki akakubata, I know it's not easy. Kana uchinge wabatwa nemubereki zvakaoma kuti kazhinji kacho ubude panze pachena uchiti ndiya kundibhadhara school fees kuti ndiyakanisa kuuniversity kuti uzvitaure zvinonetsa. Wana mumwe munhu waunotaurira, wana mumwe munhu waunoudza imhosva. Baba supposed kuprotecta iwewe, vakuprotecta vana vavo, but kana baba vavo vata nemwana apasisina rudo rwakadaro, hakuna rudo rwakadaro. Please, ungangovepo mhosva hairovi zvakaitika zvakadii, please tsvaga umwe munhu andi waunotaura naye nyaya iyi, usavanziridze nokuti pamwe wakura zvakaitika uri mudiki, you never know next target, nekuti shiri nemuriro wayo hairegi. Next target yababa vako ivava hauzivi kuti ndiani, vanogona kuchitira kumwana wako. Pamwe vanodaro vachitoita kune vamwe vana vakawanda, handiona iwe uchiziva information zvakaitika kwauri wakanyarara. Please, wana kuti ubude pachena udi utaure. Ndo zvandati ndingodi tingosimbisana pano. Handiona, Duchess, I cannot say so much information right now antiwaona, because tinenge takutya kuti atiyazivi kuti right now anenge akatarisa live ndiani, zvichadii, because pakutaura kwanoita mai vavhunduka, vapanika zvokuti vapanika zvisingaiti. Anoona, so vabereki, even mwana achingauya kwamuri achikudza kuti mama ndabatwa zvisina kumira zvakanaka baba pa next door, kana kuti baba murume wako chaiye, don't quickly brush aside kuti unonyepa iwe ndibaba vako havangamboiti zvinhu zvakadaro. Please listen to your children, listen to your kids. Kana materera voice note yemwana ati ndakatya kuudza mai, ndakati munhu wese wandiri kuudza ndikaudza gogo vakanditi pamwe kuda, asi vakatedza kuti vavabvunze. Handimaona, saka mwana anenge achitotya kuti ndikaudza munhu wese ndenge chikunzi uri kunyepa. Saka kana vana vachinge vaya vataura kungave kuchikoro chako chekuti ndabatwa, rega kuzvitora so light nekuti anzi ari kuti ndarohwa garo naticha vechirume ari mwana musikana, then wongoti kana kuti ndezvekunyepa, kana kuti murume wako unodisa zvisingaiti woda kutira kumukavhiridza nyaya dzacho. Handiwaona zvikuru sei, handimaona zvikuru sei vana masingle mothers anozororwa aine vana vavo. Handimaona vana varume venyu, mwana achinge angotaura, please usachoose murume over your own kid. Don't choose your husband over your own kid. Ndangotiye uchidzana ipapo, because izvi zviri kuitika kunze uku, zvinhu zvakakosha kunze uku. Handimaona zviri kuitika, but vana vacho vari kutya kutaura, because chingwa, accommodation zvese akadzingwa anoenda kupi? Kokuinda hakuna, ongoti rega ndingoshingirira ndichitwa yandinoitwa ndiri pano. Handimaona zvosvika munzeve dzako iwe mai woti kunyepa because uri kuda murume kudarika mwana wako. Vana mai ndokumbirisawo chikumbiro ichi, hatisi kutukana, hatisi kudii, tiri kungo mai vake as in stepmother mai vake vakafa as in stepmother ndi stepmother ava. Saka kungokumbirisawo vabereki tiyeuchidzana, hatisi kutukana pana pasi pekutukana, tiri kuyeuchidzana. Handiti kuti mwana akauya achitaura, don't brush it aside kuti mwana ari kunyepa, baba vako havangadaro. Handika gara pasi nemwana ubvunzisise mwana kuti chichaitika, iva free kumwana, mwana wako akutsanangurire kuti chichaitika, then zvotangira ipapo. Handitika, so ndapedza zvangu ipapo. Chirega ndipinde kuna kola wedu wenyaya yanhasi tinzwe nyaya yake kuti yakamira sei. Hello. Masquera sei. Hello, masquera sei. Ndaswera maswerawo. Taswera, aiwa tinokugamuchirai pachirongwa. Tikati regai tikugamuchirei nemaoko maviri pachirongwa chitima muri seiko kwamuri ikoko, kuri seiko kwamuri? Ndiri namusha. Kuri right makadiyo henyu ikoko. Aiwa isu tiri nani. Aiwa mukandibata mukati sisimeli ndine nyaya yangu indanetseka zvemumhuri izvi.
ndanetseka nemunhu wemumhuri womudhuzo kuti handichazivi kuti ndoita sei. Toda kuti mutibatsirewo, tibatsirikane, mutibatsirewo nemadhayarizi kuti nyaya iyi ndoita sei. If it means kuti vana vadaniwe pano, ngavadedzwe vauye pano because nyaya yanetsa. Mungatsanangurira here kubva pakutanga kuti chii chakaitika, zvakafamba sei. Kunyaya yenyu yose tinayo nguva iri munogona kunyatsanangura. Zvakaitika gore 2001 ndanga ndichiri kuZimbabwe. Saka inini nemurume wangu enda kunonzi kupamuzinda tikanotenga mastands ikoko. Ndichitosa mari dzikabhadharwa, hapana umwe munhu wandakaona akanga involved. It was just us tichingotengawo mastand edu kwakanga kwanzi kwatengeswa prazi uko tikuna Blawe Road. Okay. Saka zvadaro ndobva ndingazoya kuno kuingimumangu azoshaya 2012. 2010 murume wangu azoshaya. Akashaya, ndakagadzirisa zvese zveestate ndikazvifambira ndikaitawo trust yevana vangu and everything, but yanga isati yapa nenhingi yekupedzisira ndangobatwa ndazofonerwa like 2 years ago nasela wacho. Sela uyu aumwe sela because akanga aripo hasisipo, but munoziva maofisi maya munongoti mashanda umwe munhu abva mazoshanda umwe. Saka the sela anga arimo that time 2 years ago akanditi maigurira pamastands enyu aya makatenga pane hwani yemunhu anonzi Ningi. Ndotaura zita remunhu wacho. Zviri kwamuri. Akanditi pane stand 1 inonzi 261 haisi yenyu, idzi dzimwe idzi ndo dzenyu. 261 ndemunhu anonzi Justice Jasi, munomuziva here? Ndikati aiwa ndibaba munini vangu. Apa muri kuona kuti papera makore mangana apa panga paine 7 years dzafamba. Munhu asina kana kumbo bamnini venyu munin'ina wemurume. Munin'ina wemurume. Papa 7 years havana kana kumbo achienda kumadialysis vanhu vese vachizva kuti aita multiple organ failure. Hadi bamnini havana muso wakamboya kwandiri vachiti nhai maiguru vamukuru vakambokuudzewo zvinhu nezvemastand. Kusvika munhu afa, kusvika paita 7 years bamudidi havana kuita in touch nenyaya yezi. Kusvika ndazovatsvaga inini paFacebook kana pakashaya mukoma wavo havana kumboya kuzoti nhai maiguru mukoma zvavakashaya hapana here chakati, havana kumboya. Ndini ndakaita kuvatsvaga ndikati baba munini ndafonerwa nevanhu vekuproperty paradise vataura kuti pamastands edu pane hwani yenyu. Handiti muri kuzvinzwa? Baba munini kana kuti vakaenda kuZimbabwe here kana kuti vakatuma vanhu handizivi. Vakabva vatoti aiwa isusu ndakazonzwa vakundimesejera vachiti maiguru isusu tiri matwinzi saka mastand plus mamwe aya ndine paperwork yacho iri master edu iyoyo yega ndo yanga isina paperwork. Saka ndakabva baba munini vaya ndopatakapedzera kutaurirana apa bamunini nerwe pasi vatoenda vatoactivata vatotengesa mastands. Vakabva vatengesa iyoyo yatakavapa iyoyo. Zvinzwa nezuro ndikushaya kuvakontakta kuti nhai baba munini makazosvamisa sei. Ndablokwa kwese. Hello. Foni yenyu kuita ichibreka legai ndionoti handikwanisa kuti ndiite nhingirikirere ndiite switch on to data as well pamwe inetwork yangu because ndaona vachigadzira pati. Aiwa mirai makadaro nokuti tichida kubvunza mubvunzo audio zvino tisogoni pamwe inetwork yangu because chikuitika ndechekuti ndekuti ndaona vachigadzira pamusoro apo pamwe kuda ndo vari kuaffecta network ivava right. I hope takukunzwa. Saka muri kuti bamunini venyu imimi kuti vazoita get hold of stand yenyu vakaita get hold of stand yenyu how? Iri kuita ichikata izweyo handisi kumbokunzwa kwayo. Alright. Saka bamunini venyu imimi vakaita sei? Vakaita get hold of mavo ikoko. Zvinoita here kuti muvaende kunotaurana navo kuti
mbasina kana any paperwork anything chavanacho kungoti kune stand yamaiguru vangu yakazosiyiwa nemukoma wangu saka zvakatoita because vanhu vaikoko ndo vakanga vandifonera vachiti tsvangai munhu uri kune stand yake kuno hwani handiti vaikoko kuti vachipiwa dziri 2 saka stand yedu inotori nepaperwork yangu ini ya2001 ka wecha yavo ivo ya2017 saka paperwork yenyu mimi paperwork yenyu vakaiwanepi ipapa ndo pandanyatsanzwisisa apa havana kuwana paperwork vanhu vekuproperty paradise vakatongogadzira document agreement of sale rimwe rababa munini ava rine zita rababa munini isu tine yedu ine zita redu vasina kutaura nemi havana kutaura neni saka makavakonsulta here vanhu ava iko zvino recently kuti muvaudze kuti aiwa kaproperty ndeyedu makazoisa kuzita rababa munini ava sei hamunambotaura navo vanhu vekuproperty paradise munhu akavaitira izvozvo haasisiko zvokuti ivo varipo zvinezvi vanongotiwa hatisi kuzati ivo vacho vakafambisirana sei shit alright saka muchinda kuna bamunini kunotaura nabamunini mimi kuti kostand yedu yakapinda musita menyu sei vari kuti kudii baba munini vakangonditizvo because sisi tiri matwinzi saka tinoita zvinhu zvedu pamwe chete saka ndo muromo wavakanoshandisa pavakaenda uko kuti tinotoita zvinhu zvedu pamwe chete chandendaita ini ndo chinoitwa nauyu but ndakavabvunzawo ndikati mune marisiti here ekuratidza kuti makapa mukoma mari yekuti atenge mastenzi havana marisiti acho vari kuti murume wenyu ndiye akavatengesera imwe stendi aiwa havasi kuti akavatengesera vari kuti ndakapa mukoma mari kuti anditengere imi murume wenyu anambovhera akakuudzai kuti ndapiwa mari nevanina haana kubvera andiudza because ndaitosarudza ndichisarudzira isusu ndichisarudzira vana vangu yo saka right madaro kuti saita takapa bamunini mari mukati mune zvinhu zvichibva zvaita sei mune proof here vachibva vati chii mavabvunza mukavati mavabvunza kuti ndipeiwo proof vakabva vapindura kuti chii vakangoti havana proof ndobva zvaita sei muchiri kutaurana here pamwe chete semhuri naona bamunini hatitotauri ndo vakandibloka handimaona yandakusenderai nhamba yavo ndakablokwa hamuna vana vabhudhi vavo vamunavo ipapo vamakasara navo vana varipo vatombotiraiwo kuvainbooks havana kumbovapindura right okay so guys ndokumbira mbokudropai mudzokere kucomment section hanti mupinde mucomment section because ndinongori nemafoni angu 2 kamwe ikaka kandinoshandisa kambudzi kechi3 kanondisiti vanhu vafone vadai akapa toda kunzwa vezvemutemo handika kuti nyaya iyi tingaihendla sei kuti svike kunani muwanikwanisa kuti zvigadziriswe nokuti kana imi muchiti mimi nyaya iyi haina kumira yakadai zvokuti murume wenyu akapiwa mari hapana evidence iripo hapana proof iripo then we need to hear from vanoita zvemitemo kuti pangafambiswa sei pakadai asi kana tichitendera muri kutendera panhamba dzamandipa kuti tifonerewo bamunini ava right now tinzwewo kuti vanoti kudii aiwa ndinotendera kuti ndosaka ndakupai nhamba dzacho because ndaedza kana tine gurupu renhingi recooperative yedzimba yemastenzi waya vaedza alright saka ndakumbira kuti mupinde mucomment section asi hana kupindura yangu ignore alright saka hati ndova nenhamba yeaustralia ndova nenhamba yeaustralia hongu right saka ndokumbira kuti mimi muchipinda mucomment section because ndiyofona ndoda kushandisa kuti ndivafonere tinzwe kuti vangabata foni dzavo here nisingazivi time difference kuti vari panguva dzakadi tinzwewo kusaidi imimi mongopinda zvenyu pane vamwe pafacebook apa panhingi palive apa muchiona hemacomment section kana takukudai tokufonerai bheki alright right guys tapiwa mvumo yekuti tibate bamunini ava tinzwa kuti bamuniniwo saidi ravo restori vanoti kudii panyaya iyi regai tione let's hope netime difference havana kunge vakarara
network yacho network yabo here guys network ya right ndipewo signal network yabo here network yabo here guys ndibateni because ndabvisa network ndachisa data remphone network yabo here ndipewo signal ndipewo net signal guys network iripo here right because ndabvisa wifi all right right saka regaiti let's try to call again bamnini tinzwe because patavafonera pekutanga havana kupika phone ndisingazivi time difference kuti havana urara here Australians is after midnight saka probably vakarara right yeah probably sure kana iri after midnight saka vakarara yeah guys okay bamnini vakarara saka tongoti for now bamnini vakarara kana iri after midnight vanenge vakarara guys all right ngatichi isusu hatsatanzwa side rababa mnini handichika hatitsatanzwa side rababa mnini asi tongoti zvataurwa namai guru for now tongofano asuma zvataurwa namai guru ndizvo zvakaitika handichika kune vaya vane vemitemo vanoziva how best can she be helped mai ava vangabatsirikana sei kana nyaya iriyo yakaitika yekuti bamnini vakatora stand yamai guru handiti maona mai guru vasingazivi vakaita machinja mapepa depending nekuti hanzi it's 1 am saka vanenge varara handimaona tinzwa kuti vangabatsirika sei mai ava tongoti right now just because Godfrey Chiros pano hapasi pekuita usavage wanzwa here Godfrey Chiro pano unongoti ari kuda nditengere iwe phone right toabatsira sei guys vanobatsirikana sei tongoti zvavataura mamava ndo chokwadi chakaitika kuti mapepa akarohwa mushikishiki negweseri munhu akavaitira time iyoyo haachashandi kuproperty agency iyi handimaona haasisiko handimaona zita rakudedza sara baba mnini murume wavo akafa ivo ndo property stand ndeyavo vangabatsirikana sei namba yekufona munoiziva guys panongoperera bhatiri rangu ndobva ndastopawo live just because handina charger iri kura handina extension inosvika kumadziro namba ishi yekuti vanhu mufone because I think kune vanhu vakawanda vari kusangana nemaproblems akafanana neiwaya handimaona pane vakawanda nyaya dzemastendi dziri kunetsa nyaya dzemastendi vanhu vari kunetsekana nyaya dzemastendi ekuti mastendi ari kutorwa achichinjwa mazita achiita sei iwo muridzi usingazvizivi kuti tichi vanhu vekumastendi vari kuzvisvamisa sei kuti vachinje mastei vanhu hazvisi kunyatsonzwisika saka kana uripo uri kuda kucontributa tokambosangana nazvo kana kuti uri wemutemo unogona kutiudza kuti mai avakabatsirikana sei panguva inoyi handika kuti vawane stendi yavo back. Can you please call number ndapina handisati muri kudziona here handisi kuziva kuti muri kunzwa here hanzi vaive nematitle deeds here yeah that's another question because kana vaine matitle deeds ende vaine marisiti ese hazvigoni here kuti vainde kune this alright regaitinzwe vari kuya nepfungwa dzavo hello sisimeli taswera maswera sei ina handiziwe mutemo but I've been in a situation yekufirwa nemurume mubvunzo wangu kuna anti vari kuvataura nyaya yavo ndeyekuti number 1 vakaloja estate yavo here kuhigh court kana vakaloja estate yavo kuhigh court stand is it included pavakaloja estate yekuhigh court because kana iripo vakaita process yese inofanirwa kuita stand iyoyo iripo vane right yekutotsvaga lawyer
and zvinotovabatsira as long as stand iyoyo iripo. Kana isipo, kana vakaita zve-high court stand isipo, then pane a bit of a problem. Wow, right. So what you can do, tinemwe kola ari kufona, let me just take and then tomandadzosa vaya kuti vadaire mubvunzo wenyu. Antika tinzwe kuti vakanga pavakaisa estate stand yanga iri palisted here kana kuti yanga isina kulistwa. Okay, all right, thank you. Kola hello. Kola hello. +27 hello. Hello. Masquera say. Hello. Masquera say. Maswera sei Ismail. Tasquera Masquera say. Mushe maswera sei. Tasquera. Taswera pani. Ndo akubvunza kola kuti ane wiwi here. Okay. Ndichatomubvunza kana madona. Ane wiwi. Ratidzai yes. Okay, hanzi taive neagreement of sale. Agreement of sale naiitata ndi alright. Iyi network iritonetsa iyi network yacho zvakatotombera rasi yangofutofuma kunetsa right. Regai nditry kuvadzosa back tinzwe kuti vanga vaine kuestate vanga vakalista here. Hello. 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 Hello, right. Paita mibvunzo imwe panapa inokwanisa kubatsira panapa. Hanzi mamine matetu dizere estendi. Maningaya kusati kwani matitle deeds because tiri kutogadzirisa kuti kugoitika matitle deeds. Izvezvi kwatoendwa kukoti kuti kuchifambirwa nyaya iyoyo kuti kugoitwa matitle deeds. Wosaka pamakatenga stendi makaitenga manga mapedza kutenga stendi yachona nekeshi. Takatenga nekeshi. Ningi yes stand ndakagadzirisa estate and iripo pa estate yacho. Ho iri pa estate right. Saka hanzi nakola vabva panapa kana ndakazvitirwawo kana iri pa estate chete imimi chenyu kungoenda kukoti to prove kuti pa estate yenyu stand yanga iripo. Andimazviona. Iripo pa estate. Iripo stand pa estate. Saka hanzi kana muine estate yenyu munokuenda kukoti munotaura kuti pa estate iyi stand ndeyangu. Kuna pamnini uku motsanangura zvakaitika asi zvinenge zviri best kana muina lawyer. Majja muri kure kudaro handizivi kuti muchazvigadzisa sei because izvi zvoda kutorwa simbi ichapisa kudai mukazvinonokera futi pane zvakawanda zvinogona kuitika. Maita pasipeli ndina lawyer wangu ari kunditira family trust ndongomukontakta iyeyo ndiofambisa nyaya dzacho. Mamusina kunge mamuudza nditi? Ndandisati ndachitambondibvunzawo mazano kune vamwe then ndozodii because zvakaitika nezuro ndopandakaita find out. Nezuro ndopamakaita find out kuti sendi yakatorwa. Contribute mari dzekuti tiende kwalawyer kuti tigadzirise nyaya yematitle deeds ndopakazotaurwa namba yestand yechaza kuti yana someone else ndopandakati aizve kostand yangu zve yaya nhingi sei ndopatakazoenda kuinbox kwaadmin akati ayo mamiri venyu vakatengesa dzese. Saka vakatengesa dzese. Stand yenyu iri kupi mimi? Yanga iri kupi stand? Kunonzi kuSpeechcof pamuzinda muna Bulawayo Road. Muna Bulawayo Road kuHarare. kuHarare. Okay, right. So I hope kuti zvinotoita sekudaro indai kuna lawyer then lawyer kuitire zvinhu zvenyu kana makato itangira nesuro nyaya izvi kuti mukwanise kuti mufambidzane nenyaya muchiudza lawyer kuti ndo zvakaitika and then kana zviri panhingikiri pa inonzi chiyataurwa pane estate pa estate up antimaona then I think munogona kubatsirikana because zvechitoprova pakafa muri mwenyu kudhara naiko zvino saka bamini vachitengesa stendi vanogotengesa vaitengesa stendi asi vane zvivindi vaiti stendi ndeyani. Munoziva hama dzeyototi ndokuti apfidzeka because kana vasina kumbokurova wanotika vototi papa ndo patamuwanira. Asi maiwirirana here imi muri mwenyasirashayika nabamnina? Kungoti wabamnini maiguru ndo zvataingoita but then vakaenda kuAustralia kudhara vana ava and then ndokutozongouya nekuita izvo zvavaita izvo. Kusaka imi maigo kuvengerai chimi vachigara kuAustralia muchizvigarira kwavaigara kuZimbabwe kuku?
hapana zvekungoti kuvengana udyire chaiwo chero dai vava vakawana youmwe munhu aitofunga kuti tinowirira kana munhu ari tsotsi chete wosaka vanhu vamatwins matwins ndo vaive kumboita muchato wakatyisa akati aimboziva kuti imari dzekubira vanhu. Muchato wakaitwa kupi zvemi? Pane muchato wamakamboficha pamvenge wavakaita ivo matwins ivava. Mukaenda kumvenge kune mapictures avo emuchato. Ari matwins vakomana? Vakarorawo matwins futi. Matwins vakomana vakarorawo matwins kuAustralia ikoko? Saka ima muna kutokwanisa kuinda muchato namba munine? Aiwa vakaroora kuZimbabwe. Tisakatoita vanyaya katichitomanya nezvese zvana bamina. Okay, musingazivi kuti mari dzenyu ndo dziri kutoshandiswa kuita muchato? Vakaroora kareko ikako kunana ye2000 ikoko ndoko vakaroora vakachata vakazochata. I think 2002 ikoko. Imi muchitovepo pamuchato ipapo? Wokutanga vakazoita umwe uyu wakazonakidza uyu mari yapo zvayo ka asi ndingoti pakuroorana nezvese tisatozvifambira nemurume wangu. Kuvaitire utsinye wakadaro naimi? Unongori udyire munoziva vamwe vanhu can't help themselves matsotsi mbavha. Saka mati unonzi Jasi? Anonzi Justin umwe wacho anonzi Justice Jasi ndo senemu yavo. Justin Jasi? Matwins? Na Justin nani? Justice Jasi na Justin Jasi. Justice Jasi na Justin Jasi matwins vokuita muchato wokutisava handimaona vakakwai vakaiswa kumvenge uko. Saka mukanotsvaka vanhu ivavo ndo vanhu vari kutaurwa ivavavo kuvaripo paFacebook munhu vaona kwai vakatovari matwins vakabva varorawo matwins futi vakaita muchato waihlisa wakatopuswa pamvenge handimaona. Saka ndo zvazviri handimaona. Saka tisatoita vanyaya kunoroora kwavo vanhu ivava tinofanira nyaya dzavo. Asi kuuya kwavo kuno murume wangu ndiye aiprocessa paperwork yekuti vauye kuno vazoenda kuAustralia ikoko vapipe afa vakudzokera mhuri yake. Ndo zvandakabvunza ndikati vasiyana papi natapiwa makore akauraya munhu dai kwakuri kupiwa musoro vaitouraya mwana wangu ototora musoro. Pakaipa. Saka zvinoreva kuti chicho I'm failing to understand kuti kumastand uku zvamuri kuti vaive nemunhu aishandako akavaitira kuvachinjira stand isiri yavo because of surname dzakafanana chete akapapa munini ava. Saka naimi kumastand uku kunotrustwa ani? Ndiani anotrustiwa kumastand right now kuti ndinotrusta company iyi because ndaona vakawanda vauya vachichema nyaya dzemastand vachitenga kumaproperty developers chaiwo anenge achitoluka legit apa but pakupedzisira handimaona pane zvinhu zvinoitika ameno zvinoitika chii chinoitika ameno stand dziya dzibudi kana kuti vanenge vadyirwa mari zvinofamba sei? Zvavari kuita ka ivo vekunhingi handisi ndega ndofunga pamuzinda pacho ipapo kana tisingasvike 10 vanhu vari kuno diaspora vane madouble allocations. Aiwa maida nayi vabvunza mubvunzo wakanaka hanzi how did they know about the stances ivo vari based in Australia handika ini papo ndo vandisingatozivi zvestand izvi vana vangu vachiri kuZimbabwe here pavari kunzi vakapiwa mastands aya vakatora stand yenyu vakaba stand yenyu apa? Ndataura kare kuti pamastands apa ini ndakafonera nevekuproperty paradise ndichinzi pamastands enyu ari 4 pane 1 vakanditi munhu anonzi Justin munomuziva here ndikati zvikanzi pane stand yake 1 pamastands enyu iwayaya. Inini for sure handisinawo paperwork yestand yacho ndaingoone nhamba yestand. Alright, ndiri kubvunza kuti pamakatenga stand yenyu iyi yacho iyo iri kunzi ina Justin yakapiwa Justin iyi anga achiri kuZimbabwe here time yacho iyoyo kana kuti anga atoye kuAustralia? Achitori kuno kuUK anga asati akuAustralia zvake anga ari kuno kuEngland. Anga akambogara kuEngland? Akambogara kuno. Saka akaita madhiri pafoni zvakafamba sei apa? Vanoenda kumba vanhu vanotravela vanoenda kumba. Anogara chienda kumba ake? Vanoenda kumba ende vane vanhu vari kumba ikoko vanovarepresentawo vavanenge vachituma vanoenda kumba. Saka paperwork pamakabhadhira stand iyoyi yekutogwa naJasi paperwork yacho yakabatwa nani? Paperwork ndinayo kuno unenge uchiti paperwork yangu ndakutakura kuenda nayo kuUK usingazoti vanhu vanobika dzimwe ikoko. Kana kuti mimi ndima akatopiwa mubikirwa? Aiwa
paperwork yangu ndiya 2001 ka yake ndiya 2017 saka mbikirwa ndeupi aiwa ndiwa 2017 okay hanzi nomwe ari kubvunza panapa bamunini vakaziva sei kuti kune mastands number yestand maoffer letter acho vakazviziva sei izvozvo vanga vasina offer letter baba munini vanga vasina offer letter ndichitaura kuti vanhu vekuproperty paradise vakanditaura inini kuti kuproperty paradise kune stand yemunhu anonzi Justin Just vakandifonera ini nekuziva kuti Justin ndibaba munini vangu ndopandakavatsvanga pafacebook ndikati baba munini stand yekwakati munoiziva here vakati handitoiziva asi zvezano here kwamuri vakaramba handiti one stand yenyu yababa munini ivo vasvika ikoko ndopa vakanosvotora dzangu manje vakutaura nevanhu ava kuti titi paine imwe yamukoma hey ndokubhadhara kwai ndakabhadhara inini jasi akanitaura takabhadhara 150 shit stand ye20,000 unonobhadhara 150 uchingopuwa paperwork zvatokwana uyu murume ari muofisi chaari kuda kungopuwa 150 iyoyo imbosara muchinetsana hameneko shit makaitika 20,000 US dollars amini kuti yaka-accumulate handitoziva kuti le ndinoappreciate ka kubva 2001 kakusvika zvinezvi maprices acho ari kutengeswa shit now guys don't deal with property paradise be warned maona ka zvakaitwa kuno umwe munhu ari neproperty paradise takutongobata nekambani yacho zvakare maona ka zvakaitwa kuno umwe wedu izvi nhasi vangu vachitori kukoti izvezvi bhosi kune vanhu vanosvika 10 vanhu kutopfuura futi 10 neyoyo property paradise iyoyo vachiita madouble allocation iwaya handisiri ndega ini ndiri kuzvitaura apa nekuti ava ndibaya munini vangu people are in court izvo kutaura kuno shit iyi inonzi eye opener inonzi eye opener. Thank you very much for this mining regai ichiita zvamaita zvekudzwa kuti kana iri panhingi kiri papamumhomhanya nadzo handimaona tinzwe yejasocho achati kudii kana azotibata asi imiita izvozvo zvakarambawo mungondizise toitawo zvimwe aiwa ndizvozvo maita basa smeli aiwa iripo zvayo ndafara nezvataurwa nasisa ava vataura kuti kana makarejista ndakarejista estate ende iripo lawyer rangu rinonzori nemapapers acho that's good saka tichangomugeti saka imini maretsi pamamatenga stand iyi maretsi amamuchibhadhara ndindanchibhadhara maretsi saka nyaya yenyu yakanaka saka nyaya yenyu yakanaka kana mamuchitobhadhara maretsi mune marisisi emaretsi aiwa nyaya yenyu yakanaka imi ndemutora stand yenyuko nyaya yenyu yakanaka chaizvo ndindanchibhadhara maretsi last I think 2012 property paradise yakambotira kutengesa masimbi edu ndikabhadhara lawyer futi vakaenda vakanomiswa ongouya from Norway ongosvotanga kuti the month yakaenda kuproperty paradise ndo the month yanga kuadvertisa mastenzi wayo okay ndichiti vana vangu ndakasirwa vana hauzodi kuti wakaparadza zvinhu zvezvo zvababa vavo handiti vana vamunini vari kutengesa nerweseri aiwa kana muchitode mapepa enyu kuti maibhadhara maretsi enyu iye achanoburitsa wake jasi kuti aibhadhara maretsi api kupi ozotaridzawo koti itai izvozvo hello ndati maita basa ndakutoita izvozvo ndakutokondakta lawyer ndichakuzokuupdata alright zvakanaka mama sharp guys property paradise matsotsi property paradise guys matsotsi kana uri kuda kutenga stand yako uri kudiaspora ndi uri kuzimbabwe usashandise vanhu veproperty paradise matsotsi handizivi kuti ona wacho weproperty paradise ndiani but matsotsi vanhu ava guys kwai vari kuallocata stand 1 kuvanhu 2 hanimaona stand 1 iri kupiwa vanhu 2 saka imi muchazopedzerana hamene kwamuchapedzerana ikoko kwai kutaura kwatiri kuita kudai so nhasi chaichai vatopinda mukoti handimaona kwai vatopinda mukoti right now as we speak veproperty paradise kune 10 kugrupu rakavhurwa handisi kuti grupu ripi chatomboenda kotinoyasonoona grupu ikoko kwai kune grupu ririko remastands kwai kune vanhu 10 vaita come forward vakapiwa mastand vari 2 pastand 1 neproperty paradise saka be warned guys handika
mawana akurumira zano ndewako. Kana iwewe uri kudiaspora uchida kutenga stand kana kuti kupi zvakunetsa manje nekuti vanocho matsotsi hazvichazikamwi kuti wotrasta ani. Akuchichazikamwi imbotiudzaiwo naimi guys. Saka vanhu vanoda kutenga mastand avo iko zvino votrasta ani because kunenge kune mishikishiki kuZimbabwe uko. Zviri kufamba sei? Ndiyo yamagaya here? Kwai ndiyo yapapa? Property paradise kuti nyenzo dzemastand dzichianza kunzwisika kuti dziri kufamba sei. Ndiyo here same property yaningikiri ya company ya papa kana kuti haisiriyo. Imi hameno guys. Saka ndiyo yenyaya yanga iripo guys. Iyo ya property paradise musashandisa property paradise guys because ine chitsotsi chakawanda. I hope kuti sisi vedu ava I hope kuti vachanoitigwedzawo zvakanaka sezvo vato engage lawyer rakutozvifambira antimaona. Saka tatedza kubata bamuti vanzwe kuti zvakamira sei kuda vachazoonawo makozi vachadzosa antika pamwe vachazodzokawo voritena makozi edu ndenge nchingokuudzai. Saka vanhu vanoda kutenga mastendi votengepi? Chingotengai mastendi kwamunogara ikoko. Kwanzi ukatuma futi zvehama mari nehama mari yacho inodyiwa and it's true. Ukati ushandise hama nokuti udiaspora ungakwanisa kuti iwe weka utenge mazenge kana kuti utenge maasbestos ugotenga masili ugotenga machemba ugotenga unoshandisa hama inenge iri paground. Hama inenge chikuridza futi pasi petsoka handimaona ichikupa futi information ari wrong ichinobikisa futi mafeki ichi receipts aya ichiuya nawo ichikupa. Saka zvinomodi iwe unenge uchida kuti nditewo property yangu handimaona unenge uchida kuti noti kuma foreign countries kwakusikwe vazhinji vacho unenge usina kana mapepa ako ekuti ugareko. Unenge uchida kuti aimba yangu kumusha kana waneta handika nezvekulife yekunze wakuda kudzokera kuZimbabwe wakaseva mari yako uchinodyarifa ugere pamba pako uchingoziva kuti ndikungobhadhara magetsi nemvura chete handimaona zvimwe zvese izvi imba yako wave nayo nemaretsi handimaona. Saka woita sei pakadaro? Wodini? Wotumira zvehama dzokurova pasi petsoka dzokudyira saka zvofambiswa sei? Wodi? Saka vanhu votengepi? Nokuti chinoitika ndechekuti havasi vese vanhu vanenge vachigara muSouth Africa muno kana kuBotswana kana kuUK kana kuAustralia kana kuAmerica vanowana mapepa. Kune vamwe vanogona kushaya mapepa upenyu hwese. Handimuzati zvinongoenda nelaki. Zvinoenda nelaki ka antimazviona. Kuma unobva washaya mapepa manje zvachose. Kana washaya mapepa zvachose kwaunogara manje haukwanisi futi kutenga stand kana imba ikoko. Kana usina mapepa haukwanisi. Kana usina mapepa muSouth Africa munomu haukwanisi kutenga imba muno. Hameno kuUK kuti kana usina mapepa unogona kutenga imba kuUK here. But chandoziva inini kana usina mapepa haukwanisi kutenga imba muSouth Africa munomu usina mapepa emuno. You can't. You need to have mapepa. Kanchiti mapepa handisi kureva mapepa DZ mapemiti anopiwa vanhu emahara akapiwa muSouth Africa kuno kwayo handimazviona emaharaya aiwa ndikutorea permanent citizenship yemuno ndokuti ukwanise kutenga imba. Kana une permit ye5 years hautengi imba muno muSouth Africa muno. You can't buy a house. You can't. Hello Kola. Yevo sisimeli ndadzoka futi I'm glad amai ava vakanga vakairegister under estate saka haina problem inotogona kunyatsofamba zvakanaka. Asi ndakuda kuchi-encourage vanhu vari kunze vakatenga mastand dzimwe ndedzekubiwa dzimwe dziri genuine. Pane dziri genuine muZimbabwe mutemo unoti as long as watenga stand unofanira kunge uchibhadhara marates kunyangwe pasina. I'm saying this because ndakazongofambirawo yangu and I discovered it was on the verge of cessation because ndaisabhadhara marates. Saka kana enda paverge of cessation nemail dzisingafambe kuti uzive kuti chii chiri kuitika, usually inoenda paverge of cessation yotosizwa iwo munhu usingatozive uchingoti ndine stand yangu wozoerekana yatomuzita memumwe munhu nekuti inenge yakatosizwa iwo usingazivi. But kana vanga vachibhadhara marates avo it's okay. Saka ini ndakatozonoikurumura kwayanga yave kumagata kuti ndidzokere back kunobhadhara marates etime yese yanga ndisingabhadhari uye ndibhadhare madebt collectors akanga asainwa kucollecta debt iyo yakatadza kundibata. Saka zvimwe zvinhu ndo zviri kuitika izvozvo kuti pane vamwe vanhu vanozotenga mastand iwawo mastand atotorwa kudhara.
ndo zviri kuitika izvozvo. Saka people should be aware. Kana uine stand yawakatenga kudhara kumusha, ziva kuti unge uchibhadhara maretsi ako. Otherwise unosara wakabata chipepa che-lease agreement uchiti ndine stand. Iwe yakarova pasi kudhara. Okay. I'm speaking from experience on this one. Unosara wakabata chi-agreement uchiti ndine stand. Iyo yakarova pasi kudhara. Okay. Saka amai vane chance kana wanga uchibhadhara maretsi avo vane very good chance kana vakairegister paestate. Vanongoenda nema-letters of administration avo ezvakaitwa kuestate and vanogona kuiwana. Akatotenga ndiye achalose out. Right. Saka ndo contribution yangu zvako. All right. Thank you very much, Mama. Thank you very much. Thank Okay. you. Right. Ndoda kumbopindura kuti kwanzi vane ZEP vari kupiwa even maloni sisimeli hanzi uno ZEP uri kutenga imba kana usina mapepa unotenga imba muSouth Africa, right? Let me tell you how it works. Ndoda kuudzai kuti zvinoshanda sei. Kana usina mapepa emuSouth Africa muno hatika you need to provide a bank statement in a 5 million rands for you to be able to acquire a property here in SA. You need to have 5 million. Kana uine 5 million even in permanent residence ya unoshowa muno unopiwa. Hani muri kunzwa? Despite the fact zekuti auna kumbogara muno South Africa muno, as long as you have 5 million rands unoenda unopiwa. Antika zvitori papanhingikiri pa legislation yavo ye-Home Affairs. Antika ZEP unokwanisa kupiwa loan yekuti inoenderana nepanoperera antika permit yako, because it's not guaranteed kuti panoperera permit yako uchawana imwe permit yemahara here dzichapiwa vanhu here kana hadzipiwi. So imba property now, let's say we're talking about of buying a property that is costing tongoti maybe the RDP hadzibvumidzi kutengesa, hatisi kutaura nezvema-RDP though vanhu vachizoita chitsotsi chekutenga dzekutenga manhikikiri dzekutengesa ma-RDP but haibvumidzwi. Tongotoda kutenga property kana chiimba ka 4 house or so antika ye 500,000 anditi vanocalculate panoperera permit yako iwewe antika panoperera permit yako. That means kuti ne bank statement yako kana kuti ne payslip yako kuti aufa ngokuzodarika kuzoita overboard. Zvakafanana nekutenga motikari muno South Africa muno, they can never go and give you a car inoita 1.5 million iwe uchitambira 5,000 pamwedzi. It's impossible guys. It's impossible guys. Ngatige kuti kunyeperana. Haufi wakaenda kubank kanopuwa motikari ye 1.5 million kana kuti motikari ye 1 million iwe uchitambira 5,000 pamwedzi. Azviiti guys. Endai munoverenga right. Anoda ku phone guys, ndakavhura phone idebate, let's debate. But tapedza kunodebate endai muno researcher mugozouya neanswer. Endai muno researcher. Kana uchida kupuwa une 5,000 yako ukaqualifya kuti uda kufinance kwa mota antika vanokupa motikari inoenderana ne kuti uchakwanisa kubhadhara mota yavo mwedzi wega kusvika panoperera permit yako. Kana ingave uchipuwa maybe ka Hyundai Etios kaya kana kuti kavhitsi handiona kaunenge uchibhadhara 200 kana 300 animaona bank statement yako andichimaona payslip yako, bank statement ye 3 months, payslip yako, contract of employment ndo zvinhu zvinodiwa when buying a car, right? Ngikiri whatever permit zako, contract of employment, bepa rako remuSouth Africa antika bank statement yako ye 3 months kumasure uko antimaona ne payslip yako ndo zvino. Charity ufona ndaisa number fona Charity fona azviite kuti utenge imba ye 1 million iwe uchita piece job une permit yako yeZEP woenda kuno apply imba idzo permit dzekupuwa vanhu idzi woenda kuno apply imba yako kuti ndauya kuzotenga imba yangu ye 1 million pano nde permit yangu iyi ye 1 million vakupe ndosaka muchiona right now most of the Zimbabweans vari kunyimwa zvinhu mumashops ingave furniture chaiyo furniture unogona kusatopiwa sofa rauri kuda iwewe re 40,000 unogona kusapiwa kana usina zvinhu zvavanenge vachida zvakakwana pakangosvita 1 chete haupiwe ani maona autopiwe
kana usitorina ndizvandiri kuti ngavafone vatiudzewo because tikuda kutozivawo ngavafone vatiudze ichandoziva ininika kana uine 5 million. For example, let me give you a practical example yenyaya yeginimbi. Ginimbi angane PR yemuno South Africa munomu. Ginimbi angane PR akatotenga ma-properties munomu. Ane ma-properties munomu. Akato Nesta fona iyi uyai nawo ma-V11 tikutomada uyai nawo tidzidze. Dziza kupera ndichi uyai nawo. Akatenga property munomu because he produced that. Antika mama 5 million aya mu account make antimaona, and he was given that PR. That's why he was able to buy dzimba munomu kwese kwanenge achida mari yako antimaona. Saka vari ma-V11 please fona iwo number ndandakaisirga indidzosere number muone pekufona number idzi ndigaitise number mufone tidzinzwewo. Number is wrong is number is ndaisa. Clara idzo number ndaisa chiunza iV11 idzo number ndaisa tipe kudzidza kuperi tipano pakudzidzisana iyo info Nesta iyo ningikiri number iyi ndaisa number phone ipa WhatsApp, you can call ne WhatsApp calling phone itinzwe phone itinzwe phone itinzwe phone itinzwe ndaisa number yefona yenyu tinzwe because chiripo ndechekutika you for sure panopera permit yako. Permit dzimwe ndedzema 3 years, dzimwe ndedze 4 years, dzimwe ndedze 5 years, and they won't know, and they won't know kuti uchapiwa imwe permit here to continue with your payments, because kana ukasa continue unodyiwa ndiwe inotorwa wajirwa unongonzi permit wanyimwa. Kana usina permit now you can't do anything. Kana usina bepa racho remunomu you can't do anything. You can't keep on paying bond usisina permit. Ndosaka mchiona ku benki vachiti kana permit yako expire vano close account, andika you can only take mari nepanze, haukwanisi kutora mari nemukati, unotora mari nepanze chete. Animaona panze pacho no certain period animaona zvokuti vanogona ku close account ichipinda uningirikiri mari makonto uchihora uri kukampani uchipinda kana bepa rako usati warigadzisa to update status yako yepermit mari inenge ichipinda makonto vanoibata avairelease kubank, vanoibata avairelease kubank. Right, rega itinzwe vari kufona. Hello kola. Hello. Masquera sei. Masquera sei. Tasquera. Andindi mutara yema permit emahara kuti atenge. Aiwa, ndiri kuti inini makamboti makatenga here nayo imi? Takatotenga nayo imba iyoyo yemahara iyo imba. Okay, saka permit yenyemahara nti dzinopera next year or next of next year? Saka dzazopera, what are you going to do? Muchaita sei kana mukanza musi kupiwa mama permits? Munomora muchikontinya muchibhadhara. Aiwa, mutemo haubvumidzi because you will be illegal in this country. You'll be now an illegal immigrant in this country. So what are you going to do? Kana mave illegal immigrant in this country, you are supposed to be deported back to your country. Muchaita sei? Ipapa asataziva kuti nganyepe but mapermit wayakatotenga. Makatenga nebenki ripi? Makatenga nebenki ripi? Netbank. Oh, mune proof pamuri pationei? Sisimere. Kumapongonyera zvine. Ndokusendera inhamba dzeagent akatotitengesera. Here. Vamakaita laki. Apa ngotori promotion vene vanhu vazhinji vakatotenga sisimere. Sora wadurukui. Aiwa aiwa kuti sakuperi information yatotonzwawo nhasi nochandoziva inini gore rinouya mapemiti enyu achiexpire handitika you'll be all illegal immigrants handiti kana kukanzi hakusisina that nyingikiri yekuti muchapiwa muchaextenderwa mapemits emaharaya. You are now supposed to go back to your country. You'll be illegal in this country. You are supposed to return back to your country. Handitika that means whatever zvamunenge muna zvamunenge makunzitora mubude muinde. Saka imba mukwanisa kuita muchinda nayo. Saka pachaitwa sei ipapo? Ndopandinoda kuti muvhurewo maso muone tionesana hedu ipapo. Ipapo ndinganyepa affectors yayi. But ndionesa yo. Oh. But my permit
ndakatenga. Okay, saka imi makaenda nechi requirements apa idiwa bank statement nechi? Bank statement. Ne payment yemari yoyi. Zvotokwana. Chete. Chete. No proof of employment, no pay slip. Ne pay slip, ne proof of payment. Zvotokwana bank roto and I've not better kana 6 months, only a month. Hey, Kola, wish you the best. Aiwa, wish you the best. Sure, angu asi chimboenda ku Nedbank munobvunza kuti mumbudzokere ndokumbirawo Kola uri mu diaries andichi anikadi kukurega uchiningirira. Ndokumbirawo udzokere kuningikiri udzokere kunonzwi ku Nedbank munobvunza kana mapayment kasapiwa zvizoita sei. Mugare maziva. Anditi. Okay. Kungoonesa wandiziva angu. Apa tindukutare zvakatoitika kwatiri. Okay. Aiwa. Saka kusatozivawo kwangu saka ndini juvhura ndiri kumasure. Aiwa, hamusatobvura. Makabvisa any deposit? Zero deposit sesmel. Zero deposit chaiyo padeni papayment ku expire next year Kola. Makatenga rini imbai? 2018. 2 years back. Zero deposit. Kana mushtoti mune nharo. Aiwa ndisikuita nharo Kola. Handisikuita nharo. Ndikutongovhundukawo kuti izvo. Ndikutongovhundukawo handisikutomboita nharo. Kuti zero deposit. Zero deposit because Nedbank yange ne offer. Who's that? Okay. Pinda, andina kukia. Sure. Ndikumashandisa apa. Haisi kuringa. Vachiri kutown. Haisi kuringa. Tipa live. Atidzike basi wadoti muone maturuzi set of load. Maturuzi. Zvino ndiri pa live saka ndombokati ndine topic iri kunakidza fani pano. Zvo ndombonzi kwai ndidzikiswe pasi naye miona iyo kwai zvina ndafambira kwai uyai muone maturuzi atatenga kuti basa redu rifambe kuno Durban. Matisa mastike. Mastike ari print yo so matira mangwana. Ma business cards, ma flyers mangwana. Saka tauya in business. Murukwenda saka murukwenda iri kubasa tabata iri. Ria murungu afuna kusenuya. Izvo zvindakanomirigwa nemunhu anomirira kumba kuda kutoita quotation mzinyanzi afone izvo zvitiri murodhi chiya kuno sikendoda kutomhanya ndodomirira ine. Alright, rega ndimbokata foni yangu. Alright, tina property ningirikiri pane munhu akanzi property what property buyer apa ndoda kuzombata iyi kai toda kudzoka nayo. Let's see his face. Edi unozomunyenga. Alright, Kola muningina wangu sora ko rega ndidi ndodzoka mira nditore namba dzako ndogosa kufonera tadzoka ndoda kudohwisisawo zvakafamba sei. Ndoziva ndatotora ningikiri yako ndodzoka ndichitokufonera ndikudiwa pasi apa rega ndimanye ndinoona kuti zviri kufamba sei. Kwai musadzime manje ndikadzima ndikasadzima guys kwandiri kuinda kamunenge kure how many floors kubva pano? 3 floors but alright it's 3 floors kubva pano. Handi mazviona 3 floors kubva pano saka ndikafamba ndichiinda kuza suka ndikakusiyai muchingodai ndozodzoka nelive yacho nachonyatsonzwisisa hatitei handika guys ona yari kukudongorera ona yada kuona hanzi ndione bami aiwa yanzvadzi yangu ilasibhonomba kwedu vada kukuona yanzvadzi kumba kwedu guys yanzvadzi kumba kwedu saka anyway guys hanzi mudzoke kulive smell alright ndikudzoka unonyengwa nemadiaries apa madiaries anonoki sorry Kola vari kufona sorry henyu sorry Kola vari kufona sorry ndada kumhanya pazasapo sorry guys ndodzoka nelive yacho napa zvandiri kuita kana vabuda handi vari kuda ngonitaridza zvavangainataka because ndinda ndakanetsa saka pandodzoka ndosendesa foni pachaja pandinodzoka toya tokondiya nenyaya yedu handika regai ndinoona because ndozvandadafambira kundakazobatanzira neholiday asina ndafambira ine ndafambira kuzoita business rangu vaya kune vaya vanenge vachiti kwai hey hashandi andina pafacebook chigarai maziva nhasi kuti handingakuudzii kuti toita zvakati nekwakati asi garai mangoziva kuti ndendiripo palive ndinemi asi zvinhu zvinenge zvichingofaya kwakasiyana-siyana musazoreverana nhema kwamunenge muchireverana nhema ine ndakazvigarira pano mana ndandinemi pano vafana vangu vachita zvezvo vangu vachita saka vese vari muDurban guys
vari mudurban vese antika kana uri kudurban Port Elizabeth Cape Town kupi antika installation cameras security cameras electric fence electric gate motor gates whatever zvauri kuda kuitirwa anditika please mongondibata inbox anditika tine company yedu yatinayo inonzi JJM antika JJM anditi JJM security installers antika munongondibata antika tavhura imwe company muno umu next week iyo tinenge tiri pakapa Cape Town tinenge tiri ipapo antimaona tichitovhura futi kamwe tichitongofaisa zvichienda zvakadaro. So guys ndikudzoka chirega ndifanisa foni yangu pachaja antika kuti ndidzoke tichitangira futi ipapo antika ndokubatai futi second time pane munhu anga achidisira angry face and waita hako thank you very much for the angry face next time mundipeni 50 rand usandisire andina music Sharon apana music sorry hey inzwai munhu akupopota uku